isusu nhasi uno tiri kuprotesta tiri pano pagokwe. Hakuna ari kutendera kuti Mnangagwa agadzwe pausadhaki. Kugokwe demonstration yatotanga. Iyo gokwe yati yakagadzirira kuita demonstration apo takatarisana neconference yesadhaki iri kuitirwa muno muZimbabwe apo President Emmerson Mnangagwa vakatarisana nekugadzwa chigaro chekuve sachigaro veSADC mudunhu rino reSouthern Africa. So vanhu vegokwe vari kuti aiwa isu hatichada zvekutongi weZANU-PF. So they are claiming kuti Chamisa ndiye akawina recent election akaitwa last year muna August. So vari kuti ivo tiri kutonopinda mustreet tichidemonstrate against this ruling party ZANU-PF and its allies. So muri Zimbabwe ndisanda kupai video racho vanhu vegokwe vachipopota vachitaura kuti atichada. Ndinokumbira kuti ungobaya button rekusubscribe then turn on the notification bell kuitira kuti usarasikirwe nema-updates atinokupai pano zuva nezuva. So ngationei vegokwe vacho vachitaura nyaya yavo vachidemonstrate against ZANU-PF. SADC isashandisiwa kusanitizer illegitimacy yaMnangagwa. Ndo zviri kutaura maZimbabweans, ndo zviri kutaura vanhu vekugokwe. Saka isusu nhasi uno tiri kuprotesta tiri pano pagokwe kuti inteererai munzve Zimbabwe. Zvaizivikanwa kuti kwai vanhu vekugokwe vakasara. Asi nhasi tiri kutanga isu tichikuudzai kuti musi wa17 munhu wese hakuna ari kutendera kuti Mnangagwa agadzwe pausadhaki. Ndo zvatiri kuwirirana. Mnangagwa ngaite sei? Aende. Mnangagwa ngaite sei? Aende. Mnangagwa akavhoterwa nani? Saka sadhaki iruda kudzidzisa vanhu kuti kudii kuti maelection umbavha. Saka sadhaki ngairespecte maZimbabweans. Ndo message yatinayo. Sadhaki ngairespecte maZimbabweans. Tiri kuti Mnangagwa hakuna paanogadzikwa pausadhaki. Chamisa ndiye munhu akavhoterwa. Kana vari kuzogadzika ngavagadzike Chamisa. Ndo zvatiri kuwirirana. Chamisa ndiye anofanira kugara. So ndo zviri kuti hazvisi kutaurwa neni. Inini ndinongori spokesperson. Anditi hazvisi kutaurwa naGive More Chuma. Zviri kutaurwa nevana veZimbabwe. Zviri kutaurwa nevanhu veugokwe. Chamisa ndiye anofanira kugarwa. Kana pasina ngazvidhakwe. Musi wa17 isusu tetiri murodi. Tinobvumidzwa nemutemo kuti tinofanira kuita sei? Tinofanira kudemonstrate. Section 59 of constitution yedu inotipa simba rekuti demonstrate. Saka ngatirigard isusu because ZANU-PF inotaura kuti kwai Zimbabwe haitorwi nebhiro nepepa. Zvichireva kuti isusu tine duty sevana veZimbabwe rekutora Zimbabwe. Saka zvatiri kuti tinozvitora zviri pamutemo tichidemonstrata zviri pamutemo. Saka iwewe mwana weZimbabwe simuka. Ukaona gokwe yatanga kutaura kudaro koimimi bozi kutaura kubva kudhara kuno gokwe taingonyeperwa isusu. Taingoziva kuti kune ZANU-PF chete. Asi kana waona tasumuka kudai teererawo newe mwana weZimbabwe. Teerera mwana weZimbabwe. Taura zvokuti isusu tazviramba zvinhu zvakadaro. Ndo zviri kutaura vana veZimbabwe. Tiri kuti isusu Chamisa ndiye anofanirwa kupinda. Ndiye akawina pamaelection. Kwete Mnangagwa ngaende. Hatisi kuda tyrannical government in Zimbabwe. Tiri kuda democratic government in Zimbabwe. Asi democracy iri kuya naChamisa chete. Mnangagwa akaitadza kubva naRinrani 44 years tiri musafari. 44 years tichingotambura. Ndozonakirwa rini noupenyu. Chamisa ndiye light yeZimbabwe. Ngaapinde ndiye akawina maelection. Chamisa oye! No chairmanship iri under Mnangagwa muno muZimbabwe. Hakuna zvakadaro. 17 tinoiramba. Tinotenda.